Say guys, oh my goodness, nasi ndo last day ledu tiri pamuchairi mangwana torova pasi todzokera kupi kwarari. Vamuchairi zviri sei? Nakira ndikutenda vakwanisa kutipa pokuzororera norudo rwavo zvisiri zvokuti vamanikidzwa. Tinoda kuti baba vanochengeta chikomana ichi vavatewo pakadi pakanaka. Saka ndoda kutenda pazuva ranhasi. Ndoda kutenda zuva ranhasi riri kuuya kuonekana pamuchairi. Patakaita tikadi tikagona zvikaonekwa. Saka nhasi zuva redu ndorokupedzisira vamuchairi. Amen. Ini handizvirambi, ndinotenda zvavakaita izvozvo. Amen. Ndozvo ndinodii? Ndozvo ndinotenda nezvandakaona. Ngatimbotsenura. Ndimnodipawo manyawi aya. Ndimnodipawo shunguidzo. Ndimnodipawo manyawi. Ndimnodipawo shunguidzo. Cheka. Isho. Hela. Last day shokwadi. Hakuna. Saka izo hatina hedu zvokutaura. Amen. Toda kutenda zvamakaita izvozvo maShemarians. Amen. Mukaisa rudo rwenyu pamwana iyeyu nesuwo takava pakati perudo irworwo. Amen. Saka ndoda kukutendai. Rambai makadaro. Wazodei? Hapana. Mibhedha saka yakazoindepi? Mibhedha iri mumbashi. Muchazodei? Ndingatimbona. Rudo. Vasikana varipiwe majensi. Rudo. Uya mutipasire rudo. Manje ucharidza ngoma nhasi ndiani? Maekere wemuridzi. Uyai kusupporting team maekere. Mai. Zvose uyai tisupporti. Nhasi pano pane maneighbors. Ngoma inoridzwa nani? Mbobatai mwana. Muridzi. Nhasi ndotombotsva hangu. Rudo. Ndingadi. Tichizotenda iwo matimu. Asi tambotambira. Rudo zvokwadi. Tangaitse ruretiwe. Rudo, vanamai. Tinoda rudo. Vanamai. Tinoda rudo. Vanamai. Tinoda rudo. Vanamai. Tinoda rudo. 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 Tinoda rudo.
Zokwadi. Mayekera gaimbota tuturu. Murumo baba. Ndiyo wakatira video yekutanga. Yavamchaira maimchaira. Tasina munhu kwasanobatira video kamera. Murumo baba ndokuya ndokutibatira. Tikazompawo chake cheuviri chekuti matibatira haana kana mboramba. Naso ndakasingavazivi. Vakatoti ndauyawo kuti ndichoonekana nemi. Ava ndo vaya vatakaonekana navo chiva zvarehwa. Saka ava madhamu ati nditicha apa munoona ipapapa. Kuchiredzi kutirengwa. Saka ari paholiday. Asi tichiri ipapo vari volunteer vakati ndokubikirai huku mbiri idzodzo ndichikaringa ndirambi for free. Tozvitenda. Imwe huku yamunoona apa ndoyatambotora muvidhio sure kutapuwa navamahofa neuna handiri customer yavo huru kwazvo kubva December yaJanuary. Saka imwe tatenga imwe ndikapuwa hangu saka chindanyi munosura. Saka timedhemu vava kuzotibatsira tinozvitedza. Mai yekera ava mai Chizema ashamwari vava vaya manje atohotoamukira kumaricho Samuel ndabatikana zinamboita kati vagozoenda sei. Ona dada kuti vange vari nesuwo nhasi tichionekedza navo but anyway vanozongova zvitashoko. Asi vachagwadziwa. Tazama kuvafonera foni ikaramba. Saka izvozvizvi tichiripo pano iri ipapa regai nditange nekutenda munhu wose akatibatsira paprojekti ino. Kune mataipi nemataipi. Mwono ari Sharon, mwono ari Chipo, mwari ari Dorcas, mwari ari Brenda, mwari ari Dowe. Oti ndakazvimirira ndindoda kuti chakati tinovatenda ngatimbovatenda. Amen. Kozoita munenge achiti aiwa ina handi kumira ndoga ndikamira ndoga pamwe ndozvozvikoniwa. Saka mai muchairi ngatibatanei tiri vaviri varipo vakadero ngativatendei. Kozoita ndindakatovabvunza sezvo chiri chinhu chekuti ndatarisa maitiro vakaita neinitiative iyi. Patinomboita mamwe maprojekti tinongosiya taita zvekuvaka dzimba asi hatizokwanisi kusiya project. Gwendo guno masamba akanga akasiyana. Ndokubva vati tinoda kuti vaite huku. Ndiro gurupu randinotaura kuti rinoda mwari chinzi let's help. Saka kati aiwa vanozviti let's help. Vana vakasingareshi kazhinji kacho vakatanga vari kumhiriko kana America Canada. Ndokubatana vakatanga vari 4. Matangira vakaita vakatanga tiri kuproject yechiredzi yekwanonzi Mbuya Chisai. Ndokubva vazokura kusvika panhamba inoita 9. Ndokubva vati aiwa ngatitangire mhuri iyi huku dzekuti nyangwe mimi sisi Shema mukainda havazoshayiwi $2 $3 yekutengera Kenya semapampa. Saka ndo matangisirwa maketwa chiprojekti iyi yekuti musazoramba muchikumbira kuti zvozvi chigayo chashota uye hanina kuti Kenya sanga achitase achichinja mapampa nekuti zvinogona kuitika ureo pinopera. Saka makamba matangirwa ezvomari sisi mamwe ndakakupa izuro second page. Saka first page ndora munaro asisi unfortunately vakaita loss kuzosvika 12 ndizvo. Saka zvikuku zvavo zvimwe zvakafa zvekutanga zvakafa vari kuno zvimwe zvepiri zvakazoshayika vaenda kuchikumo guest. Ndo pakaita loss huru kwazvo ipapo asi zvinodi zvinowanikwa zviri kuko zvokura mushayika tochibva ipapo. Saka ndova ndoti let's help ava. Asi vanotiwo takaona sekuti nhamba huru inobatsiridza kuti zvinhu zvinge zvichireruka nondo vakavakisa chirugu tikabhadhira mukomana uya tikatenga zvikafu tikatenga mabhechi esatotaura ndivo gurupu irona tovatendawo zvakare asi tichiri ipapo uchirei Watenda vanenge vakadero vachivakiridza isuwo neredzo dzemunoona dzetinenge tinadzo tinozvitenda. Asi tichiri ipapo kubatana kwegurupu iri hazvireve kuti gurupu iri rakutotanga kutaura kuti nhasi ndikati baba Kini asafanira kula negovha anofanira kula hazvisizvo. Uye hazvireve kuti kubatana kwegurupu ndakutotaura kuti avo vachada kuzovajoina hazvirevo zvakare kuti zvichaita kuti mumwe munhu anenge ari mugurupu unofanira kuti temena kuti alright mabatsira kana ndabvisa mari yangu yabatsira vana Kenyans chibatsirawo munhu wangu harisi riro donzvo regurupu.
vakaispewo nevamwe machima foundation akasiyana siyana. Saka normally group iri rinongodhira nevanhu kana kuti vari pajekerere kare sezvatinoita zvokuti tikatoenda kumunhu tonotaura ndo zviripo. Kana uchida kuti ubatsirikane unokwanisa kuonekwa nevanhu vokubatsira, ndo zviripo izvozvo tozvitenda. Tobvapo mamwe imwe yacho manje ino chirungu chinonetsa. Saka vanoda kuzobatana neveLet's Hope vanogona kutibata ndokupai nhamba dzaleader wacho wandowanzotaura naye. Toenda pane rimwe group rakazotenga mibhedha yese munoona nemachiraya. Ivavavo inonzi AFM NSW. The problem NSW hazo zvinorevei kuda zvinoreva kuti South Wales because iri group iri group riri kuAustralia. Saka vanogona kuzoposhekawo zvavo. Saka kana ndakatarisa ipapapo zvakare inonzi AFM Compassion Team inolidhiwa naPastor Linet. Tinovatende, ngativatende. Hatizodi. Saka ava ndochi ndo vakakwanisa kutenga mibhedha. Saka pari zvino ndo zvatinazvo. Saka tivatendewo zvakare kuti zvinhu zvasatopera asi saka irori group iri tinovatenda vanove kuAFM compassionate team. Atokutendai vangoma individuals vaya vakati individuals munhu unenge akazvimirira asi asingadi kudomewa. Iriwo pamwe zvazvinoshamisa kuti pamwe kune mumwe munhu mukereke wakaenda nenyaya yakinya. Saka ti onai mufundisi ndo zviripo izvi evidence yese iripo zvogona kudira zvoita kuti pamwe segroup vange vachibvisa zvavanobvisa nekuti vanenge vaona. Saka tinovatenda. Tiri ipapo hatisi kungotenda vamhiri chete zvozvita sekuti hatisi kutenda vari muno. Kune vari muno mukati meZimbabwe vaiti ekukeshera madhoo mamwe munoona iekokeshi dzose idzi. Varimo muZimbabwe varimo zvisingamboiti. Vari Joni, vari kuBelgium, vari kuSaudi Arabia, vari kuDubai, all over zvazvo maZimbabweans vari paSouth Africa zvakataura izvi. Vamwe Zambia, vamwe Mozambique ndasanamboiona. Mozambique takatanga kuwanawo support yavo izvozvo tinozvitenda. Ndo mawipers amaizvoona aya zvakare tozvitenda. Hakuna chinhu chidoko zvose zvakangokura. Dzimwe iUK, dzimwe nyika dzawandisa ndizozivi dzimwe. Asi kana pane vandasiyawo mugondiregerawo nekuti vanhu vacho vanenge vakawandisa. Asi tinozvitenda. Kuinda kwedazvireva kuti mochirega kuzongoti hello ise koko muchifona kana ari kamwe pa after 2 months wana manje. Saka thinking ndo zviripo. Saka from now takutanga kuchita basa redu riya ratataringa handiti kupedza vatava. Saka tinozvitenda. Thank you very much Shemarians. This is the end. Sese naMashemarians bozo nokutendai. Amen. Saka nimangwa kune vanhu vaigadzisa mota aripo bayakambobreka. Tinovatenda zvakare. Vakatibhadharira mahotera muweka. Tinovatenda. Vakadira peturu kuindako. Tinovatenda. Pasina vanhu vese ava zvokwadi taidai takangoti zvakangogara. Amen. Vakatenga maucha zvikada kutanga kuti zvose kuti ashwaka makambani mamwe akazovaka pano. Tinovatenda zvakare zvose izvozvo. Saka tingavapedzi. Tisati ndapedza kukongurira rega nditendewo baba Sharon Chipomanzvira vanobaba vaShema ndo vandoti vakanyanya kutaura kuti chinhu chino chinge chakamira. Tikavabvisa paequation kana kuti pametsi yedu zvokwada ndikulani vakamira neni kubva November, December namaishiro nemabrothers angu nanambuya vangu vese. Asi tinyanya kutenda baba pakuti vakaita kuti ndikwanise kubatsirikana kuidentify case iyi. Vakandipushiridza ndichiita follow up. Ndozvitenda izvozvo. Amen. Chokuwedzera pamusoro pamazvera inini ndapamwe ndakangoita ushamwari nawo ivo vasingatozivi kuti ushamwari hwangu huchazokura. Saka ini ndoda kuvatenda
ndo vakakwanisa kuti ndisuke pane mwana wavo ndichitaurawo naye mwana direct. Saka ndoda kuvatenda vamanzwira vakatipawo direction. Munoona zvese zvinoitwa izvozvizvi kuda kwavo nokuti vanga vasinawo chidoneni mamusi vakangoti vari kutaura zvina base asi shuwa zviro kwazvo vamanzwira ini hangu ndo pahana pangu kuda pamwe kezvino ndototi sekuru vadoko ndo zvatidari ndakuvapa asi sandapedza ndosaka rwauya watomira mira ndingatosiwa muikwesha ndoda kurutenda rukomana urwu rukomana urwu rwakafamba kundobuda mogenista furo mudhei rekutanga ndadzoka nezvinhu usatsenga kuti vanhu vakuru mukomana uyu akutondidarika ndidiamond kushu diamond manjera munomuzivira pamaskitsi vanhu vazhinji vanomufarira vanhu vazhinji vanomufarira nenyaya yekuti anoekta madhirama anoanakidza anomufarira zinambeiti vanhu papa pakazoyanji kumuudza ko zvinozoonererwa ndo problem yaanozoita mukomana uyu then tichiri ipapo ndomutenda kuti wakabata kamera sisi vacho ndovese vanotomusa asi kamera wakaramba kaibata tichitendawo vaya vakati diamond tamupawo mari dzetu ipapa chachitoshanda chikomena ichi chakashanda December naJanuary akatiwana pei yake makuseni kuna wakaitwa kuti diamond toda kutomupa zvinhu zvake sikazuro wakapuwa mubayiro wake nhasi asandaziva kuti mubayiro wake ndewechii asi mukomana wacho ndewe kutoita take otherwise unotenga zvokisa muzeve zviya zvinenge zvisina kana tambo wozorwa zvaana shamwari yake saka mukomana wacho take ona motoona kuti masymptoms efomu hanayo saka anoda kubatwa so masymptoms wayo ine maewe ita kuti vakoma zvinombobata asi wakapaka saka chivatenda maShemarians musatsenga publica kutenda nekunditenda kwamandiita toda kutenda nekunditenda kwamandiita nekubata kamera uchira vanhu zvakanaka vakupa mari kuti vakasa kukamera tangidza toda kutenda maShemarians nekunditenda nekubata kamera kwandaita vaya December kusvika January ndizvo zvoga asi ndati kana munhu ataura nevanhu haafani kutsenga mumapabhlikam tangidza tauro ndoda kutenda maShemarians nekunditenda kwawandiita pakunditenda kwekubata kamera kwandaita chikumbiro rekero kuti wanga watiza ukaenda kudziva wangu usingasada kubata kamera futi zvonyimisa kuti mari ndoda kukuvira regiriro kukiza vana ndaita kamera inomborwadza time kubata saka guys ndizvozvo maona nhau yacho inotoitika kapa kutodero zvakatooma ipapapa kuda chazoita stable kwakuma-form 3-4 chazii kwakuchinyunyasaona kuti upenyu apa salari yake teichizoitoidawo pamberi apo ndotoda kutoti utonditengera dhiresi negogo ndotozvida zvinhu izvozvo saka mangwana kana mama nababa ndatovaudza kuti handimusii ndodzokera nayewo kwarare ambonofurwa nemhepo because ndikamusiya kunoko mukomana anozombotumwa zvokuti mbuya vakasvika mumwe musi vakati dai waidambukaka waiti rimwe chipandi cheshironi chimwe chipandi kuna baba wako chimwe chipandi kuna washi chimwe chipandi kunani kuna mai saka regai ndidzokere naye ambonozorora ari harari saka ndo zvese muvhidhiyo ino takuchitanga kuita madhirama edu manje azuva ranhasi bye